mukomana wamunoziva aiwa ari one of the corrupt guys anova mutauriri wemutungamiri wenyika yezimbabwe anonzi George Charamba, uye achicriticize Nelson Chamisa. Manhu wotofila pity for himself noda kuti vakomana vakaita sana Hobo Ching'ono vakauyawo vakacriticize Chamisa, but kazoona vakuchema-chema nokuda kwezviitiko zvanga zvakuita vanhu vakufafaya. Pane mashoko anotogwa nezuro naNelson Chamisa, sandamina mashoko anouya achifaiwa naGeorge Charamba. Nobo subscribe or like or turn on the bell icon. Pane mashoko anotogwa naNelson Chamisa ekuti aiwa new leaders for Zimbabwe achiadvocate kuti aiwa extension yeterm aiwa must be denied. Vakomanda the ruling party vanofanira kuenda, takuda the new Zimbabwe. Panapa George Charamba anouya achireply to this post yaananyora achiti, meanwhile your much revered prophet Chamisa is saying things in the spirit, talking to God and eating from the heavenly table. Why will you wait for him to bring food to your earthly tables? Muchasvinura. Panapa tikunoti anoseka anonzi George Charamba. We know kuti ndo vakomana vari mu the ruling party. Instead yekuti va-address ma-issues, instead yekuti va-support ma-citizens avo kuti be patient kuti aiwa development inouya sezvavari kutaurawo zvavari kuti 2030 vision. Instead yekuti vauye panapa vachisupporta ma-citizens, tikuona they are going against it. Vari kuseka vataura masvike kuti Nelson Chamisa ari kuona the food on the spiritual table instead yekuti aiwa bringing the food on the ground. We know each and every leader must be spiritually motivated. Anofanira kuisa ma-citizens to the Almighty, but we see these guys, they are criticizing Nelson Chamisa kuti as if ari kuita zvinhu zvisiko, ari kuita zvinhu zvavanosvora zvavanoti aiwa hazvisi expected. Toona kuti aiwa vakomana ava ve the ruling party, they no longer tolerate ma-citizens. Vanokuita zvinhu zvekuti aiwa vaclinga onto power, zvifavor kana kuti zviite according to their own favor. Votodzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake George Charamba? Pinai comment section medu, so subscribe or like,